Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Zvakanaka kuti chechi ivhariswe. Asi takadataura chokwadi kuti ava vanhu vakabuda muchechi. Amen. Isu takasiwa nemutumwa tiri kumanyani. Ndokuna Dickson. Ava vakabuda pamwe chete vese nana Bhii. Vakagadzira yawo chechi. Saka chechi yakabuda matiri ndo yatadza. Yedu isusu haina kutadza. Saka yakabuda matiri ngaifa. Yakasiwa nemutumwa yarada. Wati wewe. Micho. Vaperedisi kana kuti mapriest vakasara izvozvi vangani. Ya mupriest wedu akasara ndaDickson wari wani. ndaDickson. ndaDickson wari wani. Vamwe vese vakabuda. Augustine ari kupi? Augustine akabuda. Kotod ari kupi? Vese vakabuda. Baba Innocent. Ko Judah ari kupi? Judah akashaya. Chii chakauraya Judah? Takada kutsvaga nyaya yacho tinenge takuzoibatanidza. Right. Ndiri kumbokupa nokuti iwewe apa pane nyaya. Apa pane nyaya kapa. Varume vamakapu musangano renyu vakauya nemachira kuBarwick nanaChera nanaChanga. Ndakasiya ndati endai munosvitsa mhere kwavapondera kubva kwamutumwa kune dare ririko. Vanhu ivavo mapriest vakaenda havasati vadzoka machira yavo yaduku yari kuti tondiremera nokuti upatsi iwowo mavhiki yapera uko kwakarira pfutika uko. Muri kunamata? Ya kunamata wacho kwakurwadza nokuti takavaka parliament yakapiswa. Parliament yavakavaka yakapiswa, saka kana takaona zvakadai manje taane suspect kuti ndowakapiswa parliament. Makambondionawo kumanyani? Andabvira mawe. Ndinozviziva sei kuti ndozviri kuitika uko? Ya kuzviziva kukupira ipa. Ndanga ndakamirira nguva. Ndimi manditanga kai. Kuna mutora dundu vakazvikanzi ndisvike kuna mutora dundu. Nezvikonzero handina kusvikako. Amai vangu vakararapo avo. Mwana wa Micho. Ndiri dundu ra Micho. Ndiri dundu ra Micho. Nezvikonzero. Kune dare vaprofita. Ndakutenda wauya. Saka ndakati uya uzvionere kuita kuri kuita vamwe vako. Ndima kurwisa Kristu. Ari kutaura apa. Apika. Akatashataura chokwadi. Ndechipi chokwadi chataura apa. Eti iwe Ekedi. Chokwadi chawapika wewe semudare ndechipi? Kumazwa ataura nevaprofiti ngakadzadzanidza nakasvika. Chitaura kuti iwewe uri mumiririri wa Satani. Wazvinzwa Ekedi? Chisumuka apa utenderere, utaura kuti uri mumiririri wa Satani, utaurire vamwe vako, ndiri munzira ndiri kuuya. Sunga shugo. Iwe. Tendera utaura kuti uri mumiririri wa Satani. Taura. Kauriza. Vai,
Yararai vanhu. Hatisukunzwa zvitaura nevava. Taurisa minyararai. Taurisa eke. Hatikunzvika zvitaurisa mani. Hatitodzera mani. Neoreka zvinonyadzisa neoreka kuramba ndichisukuka pano neoreka ndatedzerera tateguru ndiri kukumbira kuti muzukuru uyu pamwe akasiya apiwa nana baba vedu uyu murume uyu zvaakaita ndakamona hangu pagirazi rangu zvese zvaaita zvese ndaizviona asi ndaiziva kuti nguva ichaita sei ichakwana. Akaenda karanda uyu achifunga anopora akaenda kumapirisi dari apo ini anasunga ngobhe kusere kuti aita sei auye. Saka ndada kumusunungura zvangu pauhwere hwandakamupa ini ndindakamupa uhwere hwomambo. Ndada kuti auye tigase nyaya iyi nekuti uyu anga akutsvaga n'anga kuti kanengo paachaenda mandoona hana kana chinhu zvinhu hapasina zvinhu. Saka akandopa akazonotsvaga n'anga iyi andisekurana sekuti tipoti ndopa akanobvisa zvinhu zvake murume uyu usiku singazika nemese uyu murume uyu akatadza vakanengo uneza panozarwa munhu anozarwa namai nababa. ndatenda hangu uyu anga ari mwana mudiki nana baba vedu, amai vake ndivanotedza nana baba vedu. Zvinogona kudaro munhu anga akafundiswawo nana baba vedu zvirimo pamusoro uyu zveung'angana kutanga nhasi akatangira kumashure ane 14 years inokonana manhambara uyu tsotsi uyu munhu uyu akanakana manhambara kudhara uyu munhu sekuru vakandibvunza zvikumwa kwamhera ukaenda rii kati ndikaenda zvakamubeu mhai imba inyakashama kuma 82 chinyarara hako handisi kuda kunzwa ngano yako ndekuti uyo mai vako vataura vaedza kuti vachenese dzinza ravo vachibvunza kuti uroyi nechimiro chawakazvitora kunani. Handiwazvinzwa pabva pabuda kuti Kanengo ataura kuti wakazvitanga uchiri mwana uchiri mudoko. Handiti iwewe uri kutataura wega kuti 1982 ndopa wakatanga kufamba famba kunoona kuti zveumai nezvainetsanetsa ndizvo. Inini zvese izvozvo handizvo zvandiri kutaura. Ndakutaura kupona kwenyika nokuti vazhinji vachafa nevanhu. Une shamwari dzako kai? Ziripo shamwari dzake ziripo. Saka shamwari dzako dzine vana vanoberekwa vari kutotambudzika nokuita ikoko. Handiti? Saka iwewe wakandifonera pandakafona ndichibvunza kuti ulipi, ukati waenda ukaranda kai. Saka ndari kuti pamusoro pazvose pana ivo Mwari, pamusoro pazvose pana Mwari, pazasi pane n'anga, pazasi pane midzimu. Wazvinzwa? Imba. Pamusoro pazvose pana ivo Baba, pamusoro pazvose
Alright, waimba. Saka iwewe Satani anoshanda mauri zvakasimba. Wazvinzwa? Saka nhasi kureva kuti ndingabetsera sei mhuri isati yaenda kumasowe kunonamata, kuti Satani ari mune vari kunamata vamwe vakaita sewe. Ndiri kuda kuti mumasangano vanhu varege kupedza nguva dzavo vachitiza kumachira machena pamwe ndokosara kwachena. Uku kuone jira jena kwasvipa, nokuti ngoya munopinda kunotenga majani, kunotenga mustoro, ongopfeka wakuti una Kristu. Saka iwewe uri kuti chii apa? Ndiwo chatanga kube muparidziwe kudzora vese varoyi. Iwewe ndio wanda kutora kudarera mambo kuti uchafamba uchiparidza iwe. Andini wazinzwa? Uchafamba uchita sei? Kuti zvakashata Kanengo achakusunungura. Uko vachakusunungura. Ko uyo akafa uyu chamulipa nei? Arutaura kumba uko kwamaodzwa hama dzacho idzi dzine zvinhu zvinoda kunobvisa. Zvakanaka. Iwewe Ekedi, inini ndichazokutonga kudare, asi pachimiro 2 days ndadi pano. Vanhu vana hapana chikafu, ndiri kutsvaga chikafu kundipinza paexpense iyoyo. Ndiri kuda 500. Usati wauya kudare kuri kuzotonga, ndichatanga ndabvunzawo vamwewo, asi ndiri kuda 500. Handiti wazvinzwa? Ndio yandiri kuda totanga kufamba tese, uende unosunungura kumusha uko, unochenura kumusha uko, uchafamba nakanengo, mubetserana zvimwe zvese. Ndiri kuuya mumisha kufamba, ndiri kuda kuti vana vasununguke. Aikupe kuti kwizira baba tine machiri emoshe emudzimu wamodzwa wakatora vari vega mine kuti wangatitsanangurire takafamba sei. Vana vari kubvunza kuti machira emidzimu yamakatora muri mega yari kupi? Nepini yasabhuku. Nepini yasabhuku. Ndimutara pamachira baba. Alright. Pamachira avari kutaura baba vanga vachiri. Takasvika mumusha. Vanhu vakaunganidzwa mumusha. Vakanzizvo nemweya waMwari. Vane mashavi, vane machira emashavi vakaparara kudhara kubashuma. Machira iwayo ngaawedzese. Machira iwayo hachapasa kuti shava iroro kana raimbosidza rikwana nini. Kana rava kwedu shava harina rudzi rwedu. Saka tipei machira iwayo tinazorodza. Saka machira akasi machira amaodzwa. Amaodzwa akanzi ngaasare. Airija akanzi ngaasare. Akatorwa ngemashavi. Makazorodza muchisa pai. Akaiswa musha. Nani? Kupi kwa yakaisirwa kurwizi rupi? Tikaenda nawo Rwizi rupi? Muna Manyami. Yalakautara munonunisa makanonisa vanhu tsvina. Opini yavanga. Pakashaya kukoma Philipi dzakasapa. Mozo dzakasapa. Pakashaya pini yakasoma kumangwini nemuzukuru. Saka pane mukoma mukuru kwati vari pakakanipa. Wakawada muzukuru upi? Ndiyazitaure muzukuru wacho. Unoda zita remuzukuru wacho. Akakusvitsa. Ndigivi.
Alright, enda mberi. Pana ari kusumudza ruoko. Amusoro ichangamire. Makona na mai. Kufunga ndambo farofita zvidiki ndakati nhau yetsvimbo. Murume uyu ngaasunangure chokwadi. Tsvimbo iyo ndiye tsvimbo yemusha yedzimu. Ndiyo yaakanosunga kuti atsvage tsigiro murume uyu. Zvimwe ndio pakabva anokuita ukuru. Ndio pave nenhaka yeusabhuku ipapo. Ndio panga pane muti wake kuti ugovende kumusimbisa. Izvo nditambira munhu waMwari pamberi pamambo. Alright, enderera mberi nokutsanangura. Chedze nhau yepini. Kuona kuti yaenda papi. Ndapuwa pini ndoti baba ndimi mukoma ndimba mamasara. Ndangochita pini kuti mwana. Kwavesa vadikava iye ndimukuru. Vandava fara pini Ndianu Kefas. Yebo. Kati kana musha waungana. Wasaradza sabu. Pini ifa kuzerwa mambo mabodafisa kana Saka inani parushi. Ina mukoma Kefas. Sindakava MP. Vari bright. Wangu wakazita watu wega nemuzukuru nadaidze mwana baba wangu alipo wamwana umbozwa. Ndikani nekuchini make yangu ndipo nani waziri. Yes, Right. Sumuka iwewe sabhuku. Ndonomira. Kuti pini yo yudzoke. Sorry, mama. Mutemo unoti sabhuku akafa pini inotorwa nevanhu vemusha vanondoisa arenda kuna mambo. Kana vanhu vagadza mumwe sabhuku ndiye anozopuwa namambo. Ndofunga vanhu vazhinji vese masabhuku kana zviri kana mambo singaite izvozvo mambo ichazvironga. Mutemo unoti pini inonosabhumitwa kuna mambo. Mambo kana pana sabhuku asarudzwa mambo ndo anozopa sabhuku asarudzwa wewe. Ndinokutenda makwira miti. Ava ndivo sabhuku maodzwa. Asi vari ipapa vakatenderedzwa musoro. Varwere ipapa. Taura wega iwewe kuti rutadza sei usabhuku. Unoita sei kufambisa usabhuku. Chichaka chinoitika kwauri. Taura. Saka unotungamirira sei musha? Ndotoda kubatsirwawo. Saka maona kuti atidi zvinhu zvakadaro munyika ino yaNyaundi. Wasunungurwa ndichada kukutarisa ndione utange kufunga. Kuronga musha wako, kutonga, kwete kutongerwa. Iwewe mobisa zvese zvanga kapamba. Pfungwa dzeuyu dzidzokere kumuridzi. Uyosarawo nepfungwa dzake. Une vana here vari pamba? Sumuka, toda kuona. Alright, sumuka mwanangu. Haisi mhosa kuberekwa. Ngega wamwinaye. Ndiwe ani wewe? Challenge. Ndio ngachifamba na baba. Mabasa ya baba wako wayaziwa? Vaingoti handizvizivi. Mabasa nandisingazivi. Wanga asingazivi mabasa ya baba wako? Nakandisingazivi. Saka pavaifamba vamwe vako vachiti ande tinogadzirisa musha, iwe waiona kuti baba vako vari kupomerwa? Vaingoti ndikupomerwa mhosva yandisingazivi. Vaingoti vari kupomerwa mhosva yavasingazivi? Chokwadi. Saka nhasi uno uri kuti chii? Ndenge ndangobvunza kuti chokwadi here naye baba zvaitaurwa. Tivabvunza. Zvakanaka. Waziva chimiro chababa vako. Asi handisi kuda kuti uende unovatuka. Handisi kuda kuti uende unovarwisa. Handisi kuda kuti uende unovanongeta. Wazvinzwa? Chipinda mune vamwe motanga kugadzirisa upenyu. Ndoda mumusha umo mamaodzwa mutengewo motikari manga mazara marombe. Wazvinzwa? Iwe wodzorera pfungwa dzevamwe mugova neupfumi. Ndadzorera kuna Kanengo. Vapsore neshinanga. Ndinobvunzawo nani neuyu vakaya kuzobvisa kwamaodzwa usiku.
zvisingazikane nasabu zvisingazikane nemimambo neno murume uyu kubvisa kwake kana kuti akati andakabvisa zvinhu usiku kana kutambidzwa kwaitwa usiku papo tinoita kuti munhu iyeye anofanira kutouya kudari kumwa mutonga munhu bosi papa hatina chokwadi chokuti akabvisa here kana kuti haana kubvisa bosi hapana kuzviziva ende paakabvisira pacho hapana akazviona uyu munhu uyu mambo mupe mutongo purasika hakuna chinhu chinobvisa zvinobviswa usiku pasina family yevanhu vese vakakwana vamwe vasingazvizivi uyu munhu uyu ngapiwe mutongo unokodzerana naye uyu n'anga irobvisa mapostori tununurewo machira anatategura rukandwa mvura machira anatategura ari kukandwa mvura nemapostori mapostori vanonamatira munhu voti takubvisa zvinhu zvaasekuru vako ndozviri kukunetsa kumusha huya nazvo toisikanda murukova zvinhu zviya unozona zvakayangaruka pamusoro pemvura mvura uchitaurirewo kumapostori ipapo vatigadzirisirewo pamusoro ichakamire tokumbirawo kubvunza pana baba aeketi tanzwa mhepo chitaura iyo mhepo yataura kuti mune vanhu 7 vane zvamukaita nemunhu tiningakumbirawo kuziva mazita evanhu 7 here yevanhu vanga muinawo pamukaita chinhu vasadare vako ove kuchechi vanga muinawo zuva rachero vana vandingapotodza kuzivaziva mazita avo nekuti vanogara kupi cheshumba ndikakwadza asi pawakamusungirira nakandiripo pawakamusungirira mamuripo ina handiripo saka tinokumbirawo imimi kuti imimi mati paakasungirirwa ina handiripo mamuripo akasungira ndiani pacheshumba pecheshumba panani mukuru aripo ndainosendi nyorai vari kunyora nyorai ainosendi vacho ndavakati zvonanzi ngozi zvinyimbuda kuvhara ainosendi 1 ndowe pecheshumba ndo mukuru wacho aiwa dhera acho ndovanga vari painosendi vasi vanga vakakamira pasaidi vaisunga asi vaizviona vaizviona ainosendi 1 vamwe wacho vanhu wechipiri toti ndini wechitatu wechitatu muzukuru wangu papasisi uyu muzukuru wangu ndani naye anonziani Tadias wechi4 vamwe wacho izvozvo vamwe wacho vanenge vari varwere vanengachira kuva papi panzvimbo iyoyo kuti kana angopa anobva aenda asi kana chinge vari panzvimbo iyoyo vanenge vachishanda vose varwere pfungwa achita mimba pachechi penyu munhu ane achirwara nepfungwa uzoita mimba sei ari kupenga achita mimba pachechi hakuna akuita mimba reko ane mimba izvezvi pachechi pinduraika ari murwere achirwara murwere pfungwa ka ozoita nhumbo yachita ini ndamatira kwadza ayo ini mipindurai pamabvunzo mipindurai pamabvunzo awa ini papa handizamwe zvo zvafamba sei kuwadzana kwakonamata unonamata nanonziani varipo vakawandisa vari kuziva here chimiro chiripo nezvamakaita nemhosva iri panapa nhasi yaunganira vanhu vese awa vane zviziva ndakavaudza pazvakaitike zvaroti bhero vanga varipo here kana kuti vanga vasipo vanga vasipo asi makavaudza ndo zvamasiya maita kuti shumba aiwa ndakazovaudza ini mwana ashaya asi vari kuzviziva kuti ndo mhosva yamakaita ndakachikumbira sekuruka uyu murume anenzi Eketi uda kuenda kumusha kwake kwamaodzwa toona pane vamwe vake veukama hwake vakabata vabvisirwe zvinhu izvozvo matenda angu hatisi kuzviramba ndine mashoko angu ada nditaure yekuti vaEkedi ava ndine mari yangu yandikashandisa inini ichiuya kuzotora hama dzake iye achiziva achienda mun'anga maaienda handitika ndikuida pano nhasi ndabuda nemari yangu chechipiri ndinemwe dare hombe mambo but dare richiri secret rakakura daroro rakakura ndichangoda kabineti yenyu ndokuratidza foni yangu zviri pafoni pangu zvandinazvo dare iroro riri musha menyu muno badare resatanism zvamusiri kuziva
mune satanism muno yakura muno. Saka ndine munhu ari ku UK, ari ku Canada. Ndine mwana wenyu wemuno mambo akapikira satanism. Asati anezida bozi tiri kupakurisana kuti auye sezvaita Ekedi. But takafamba futi tikabata no. Wewe no wewe. Tinosvika pa ground. Saka imimi makurukota enyu ndichakuratidzai bozi pandikaita basa iroro pandikaita basa nawo ndasendwa message nemunhu ari ku Canada zikazi aiwa kasekuru mamagona chaizvo popapana nowa bye. Ona izvi sekuru zviri paground izvi ndobva nditumira video munhu achipika usatanist achiti inini nonzi nhengi ndichararama kubatsira vanoshupika. Saka imi mambo ndichakuradza video yoyo. Radza video yoyo nekurukota renyu. Asaradza vana vari panapa vese. Ndoda kuti munhu yemozomushedza. Bosi umbowo ndinawo uri pafoni. Achipika nefesi yake. Mwana wenyu munomusha. Foni sana ndimutora foni yangu iri apa iyi. Chena nempasai ndokuradza ndiona izvi. Nekadhi rake nevanhu vaakauraya. Pane munhu ataura kuti machira ari kukandwa mumvura. Ichokwadi ichocho netsvimbo dziri kukandwa mumvura dzavadzera. Tikunzwisana? Maita zvakanaka, maanda rakanaka. Saka ndichakuradzai isei pachaji ingogena moto kuti mambo kanyatso kuona. Ndokusenderai nemakurukota enyu mozviona mozomushedza kuti kweiwe apa ndiani apa. Handipana unonzwa chirungu, bosi aita hake nechirungu zvake. But mashoko aita kuti inini ndinopikira kuti inini satanism iyi. Ndichapika nomwoyo wangu wese. Ndichauraya vanhu nomwoyo wangu wese asandapedza kuuraya vanhu. Ndichaenda muzvikoro ndichadzidzisa vana satanism. Tikunzwisana? But munhu yeye mushamaka ndemuno, but iye ari kuHarare. Akawanda. Maita sekuru, regai ndisumuke ndichitaura nhau iyi. Nhau iyi takatoidedzera mupurisa. Yadedzwa paGunguhwe Secondary School. Pane vana vakadonha. Takati ndiani? Saka madam akanangwa nemunhu pa social media. Iye akati ina handisirini, asi handizvizive zvemaringi. Asi madam uyu akati munhu andiburitsa pa social media pa ndinhingi. Saka mupurisa akabva asunga munhu iye. Nyaya yacho iri kumuswa 13 Saturday ine. Iri kuuya. Muno vana vechikoro satanism yapinda muno. Inini kwanzvimbo kwandinotisha kao. Gore rakapera ndakamboingwa kuti nemumwe mupurisa. Anyitira makwira miji. Pachikoro penyu apa panyanya satanism apa. Tichazopedzisira tauya ipapo takanetsana nevanhu. Anga ane mwana wake musikana anga ari form 1 gore rakapera. Aidonho zvakare. Apa akatinge paine mumwe vanenge tu vasikana vaidonho. Saka pamusoro iyi vaEkedi ava vakaita utsinye vachida kunyadzisa sekuru kotora zvinhu zvavo usiku chitsaga chavo vakanopa sekuru avo. Sekuru avo mhosva yavo vakazoita vakazobata zvinhu chinyi? Nezvinhu zvakabata sekuru vanenda sokubata zvibata wantema wana nditika. But haisi mhosva yavo, imhosva yani? Aiwa uya akatumuwa ka. Iwa sekuru vane bhosha. Yokutirira nhau yakakuona kuti nhau iri kunetsa. Iva vazoita manyora pasi. Munhu iyeye ane mabhengi yaanayo anokwedisa mari. But aipikira kuti achaenda muchikoro achipisa satanist. Sana chikumbiro kuti ifone nguvu. Okay, sumuka ko mrado wa mwana.
pamusoro yechangamire nedare rose. Ini ndiri muprofita waJohani Masowe. Munhu kana achiuya kuzonamata tsvimbo hatipise, anouya nehama dzake ooneka oti ndada kuita mupostori. Ati ndada kuita mupostori, vemhuri vanonzi zvanga zviri apa chitambirai. Saka nyaya yekukanda kwetsvimbo mumadziva iyoyo inoda kuti muigadzirise sevaridzi vedunhu. Kumasowe hatishandise ropa. Kana zvikatonzi munhu ari kuda kuparwa nyora, tine maitiro atinoita malemoni nedota hakuchekwe munhu. Saka mubvunzo wandinawo kuna Eked uyu ndowokuti nyaya yeropa sekunetsana kwatakamboda kuita pamazumba ndichiti mambo pakati pemusha wenyu pane urombwa uripo, pane kubatwa kweropa. Tikati nyaya yeropa iri kufanira kujeka. Mubvunzo wandinawo kuna Eked ndewokuti ropa, pamari yakaonekwa neropa, mari yacho iri kupi? Ropa rakabva apa rakaenda kupi? Tisapedze nguva. Ndakayapindure mubvunzo, mari ine ropa iri kupi? Ndakanzwa ichingonzi animaine kwandihanda kuiona ngane ropa. Asi pamari yakatorwa nemuzukuru abatwa nemhepo ndo pakanzi pamba ngane ropa, asina handa kuiona mumasiku ano. Ko ungaionese iwo uri muridzi wayo? Ichangamire ndinopupura nokuti mweya womufi wakatsamwa pachikenzano munhu waMwari. Tinofanira timbokutenda nebasa watase rawabata. Pari zvino zvizvi tine mari yatiinayo, asi imwe yamari pamari iyo imwe yacho inoropa. Ndakaona $20 handisi ndega, kunyangwe nevana vangu. Pari zvinozvi chimbomira kunitenda nebasa renyu. Kuya basa renyu kupi? Kumberi. Asi mari iyo ndakationa nemeso yangu yechienyu akati aiwa mari yenyu zisai pane imwe vakaenda zvichokwadi. Ndakatosvika kuti ibato furi mari iyoyo. Ndakationa ndiri mutoro zvakubatwa mari iyoyo ndakationa. Alright, chiitai ndinoona ndoda kumhanya kuendawo kuti muwane nguva yekunosvika pamusha pamaodzwa. Panapa ndakutovhara dare zvandanga ndichida ndasvika pandasvika. Mapostori Chigwida vaprofita nevese vatikuta panapa register racho watora. Ndiri kuda vanhu vauya pano vaprofita nevese vakubadhingirika utore macontract numbers yavo. Anditika naSalikos betseranai kuti mwanonyora uku mwanyora uku. Sezvo muri kunzwa kuti sometimes chinhu chine pachinotangisira chimwe nechimwe. Ndimi manditanga. Saka tichafamba nemi. Saka ndiri kuda kuti runyararo muno mushangure. Nyika inononzi Shangure. Ndoda runyararo. Ukaleura ropa waenda kunorwa ndinokuripisa. Handidi vanorovana, ndoda hunhu netsika. Saka naizvozvo pamuchasumuka pano kuenda pamaodzwa, ndinda kumhanyira dare rangu riri kumvuru izvozvo. Asi ndasiya ndataura ndati patsvimbo yokupinda kwayo mumusha yashumba ndimi muchataura kuti munobetserana. Handidika asi pamakosi kuti kuungana kwenyu kuvepo zvakonzerwa naEked. Saka makosi iwayo mainstant cost. Semunhu ane mari yake angari kuparadza kun'anga uko. Ndiri kuda 500 yangu ndiwane kufamba rwendo. Pamusoro yechangamire ndakamirira mhuri yekwamaodzwa. Kunga tine uya ngakapotsva nemhepo womutoro uyu muzukuru. Metingabvunzwe kune mweya kuti tomuita sewe kuti tisavhwa nemhosva pamberi apo. Tine makosti watakaita semhuri tane mwedzi wese sinzi munhu afa. Chitsvaga chiri chikuzivikanwa nemunhu wani. Saka tafuta mari takaita masipenzi akawanda. Hamina kuti tingapafambiswa sei papo changamire. Ndonyaya mbiri dzandinadzo kana. Nhau iripo pamusoro pemuzukuru pari kudiwo jira jena 6 meters nemari inokwana kuita $30 pamusoro pejira. Mbudzi nemombe ndatenda.
izvi zviri kubva kune mivaridzi vehama yabatsirwa nemutorwa. Mutorwa achenyurwe. Teererai munzwe nhau yesatanism yanga ichitaurwa. Ndakafonerwa kwakakora nezuro ndokwandakanga ndiri kutenda kune mwana 1 ari kusisa mazamu ake mukaka kwakakora. 2 vana pasekondari pakakora vari kudonha nenhau yemaringi ndokwandaenda nezuro. Ndokubva ndadzorwa nachangamire kuti ndiuye kuno ndine nenhau iyi. Saka nhau yataurwa zvakanaka kuti uyo anga asiri ega, asi kune imwe nhau yatoda kuti tingobvunza zvedu nekuti uko handichagona kuti ndiende ndino kwandiri kudiwa. Chinhu chinonzi divisi baba munochiziva? Hamuchizive. Chaichinja kuita divisi. Muchikwama makanga musina tsigiro. Muchikwama manga musina tsigiro. Manga musina. Aiwa izopiwa ichikwama kana mapedza baba yapedza basa. Piwa iwareti yake, mobva maita muteuro, mobva makanda mumoto. Yobva yatsva. Kuseri kwacho baba ane bhande rake rakare kare, bhande iroro nderakudhara. Piwa ibhande, muende futi mukande pai rebrown rakudhara. Ngariende pai mumoto. Iyi tsvimbo iyi yanga iri kutaura kuti nhau yemurume uyu haisa ane kune tumwe tusarudzirwa turi chii turiko. Saka anga akwenenzverwa kungoti chete azongonzi haanganyanye kumburudzwa asi uye ada kutoti apedzeredza. Mukuru anga akagara uyo anova ndiye sabhuku kumba kwake, handisi kutaura ndichisvisva, endai iye mavama mukwesha nyora. Pakati pekukweshwa nyora dzaainadzo nyangwe akatemwa asingaziva asi achiziva ndiri kuti ari kukwesha nyora $60. Handisi muprofita wemashura ina, handidzure zvamunoita vamwe asi tinotaura chokwadi zvazvakaita. Ndati $60 kuseri kwangu akweshwa nyora dzaanoziva nezvikonzero zvacho. Obva arapwa makumbo akaya nemusana zvaari kuziva zvikonzero nemafambiro akaita murume anga agerapo. Saka kuramba akatsigira pausabhuku ari kuziva mhosva yake, saka pamwana wake futi pane nhau. Ndatopedza. Adzoka baba. Musoro ichangamire. Ndakauraiwa naye Kedi Maodzwa. Akaita sei? Pamasowe pake ndakasungirirwa pamuti, ndakadrenwa ropa, ndakachekwa, akandinwisa bhodhoro remushonga. Baba wangu inini Jova waenda kupi zvaita sei? Wakarara kuri kupi izvozvo? handina kuzorora, ndiri kuda ropa rangu rainaro. Changamire. Vanga vari vangani? Ano 7 Changamire. Ano ziva vanonamata navo vachichekeresa vanhu. Ubvunzei anokutsanangurira anoziva vamwe vanhu. Taura vaunoshanda navo. Mane chisara mababa hapana. Uchiri kuramba? Asi kwandinamatira ini ndinamatira kuwadza. Asi mwana uyu zvaari kutaura ndizvo here? Kwete. Asi ndiye wakauraya.
chanto anje kuti akaita kuepwesa kwava kwepezonivhana kucheshumba ini ndinamata ndiri kuwadzana ku7 kuwadzana 7 kana kucheshumba tinongoendawo chete nokudzoka senzvimbo yaite kunamata ti pamwe chete nevamwe uri sangano rimwe chete saka munongoya kubvakachirana pamasangano. Andi ndiwo ndabvunza ndikati mukomana Evans wakamboita here kusangana naye kana kukurukuraya naye kana kubetsera pane imwe nguva? Andiwo ndakandatanga nokubvunza. Mandibvunza ndakati ini ndakaenda naye kamwe chete vakudzokera kwepiri. Kamwe chete ikako chinzwa manje hapo Evans akafa. Iyi mhepo yake yakutaura iri apo. Ndiani anotsinira akatiriga mhepo kuti itaure apa? Pamusoro ichangamire pamusoro yemakukwera nababa nanamai navose vana kubva vari pano funga inini ndinonzi vachifamba muri kwamaodzwa yakasvika pamapango havana kuda kuti vandiudzi chimo chavo vanga vakawanda zvokuwanda zvezvezvi kati tino urombo vana vaMwari ndaona kuuya kwamaita mine misodzi pamatama asi muda kutsvaga chadya munhu asi musha menyu ndaona ini makuva nemakuva asi nhau dzeropa vana baba izoregedzai mumaoko menyu mune ropa uyezve inini handigone kunongedzai asi mufi ndaona achichema achiti mandiregerera ndakaurayiwa asi saizvozvi ini ndakuhuka mweya womufi. I receive my speech tense I press ndaita saizvozvo ndakashevedza mweya womufi ndikabvunza ndakati sauya ari kupi zvakanzi hapana asi ndakati baba kuda kuti ngakuitwe mweya womufi ukangouya muvanhu ishuwa murume akaswera wambama uyu kati no batai murume upi uyo vakabatwa vamwe vakawanda papi ipapo asi ndakati inini ndoda runyararo asi ndati ndoda runyararo nati sabhuku nawe yakuya watanga iyi panapai nawe ihombe hauipedze inogona kuenda kumapurisa kana vanhu kujeri asi nawe endai nemaoko mamambo ini handigone kupinda mumusha menyu ini semwana ndinoda mambo kana vandipa mukana kuti aiwa mwanangu kana zvibvira pinda mumusha asi ini ndoda mazwi vakupi mumaoko mamambo ndini ndakauka mhepo ipi mhepo iyoyo nazvino wose ndinoti mhepo ipa mwana uyu haisi yenhema haisi dambe idi kana pambiri yemweya ndinoreva saizvozvo kuti baba ndivakanditoti ndiite saizvozvo ndatenda. Ndinotenda patasvika ekedi mhosva yako iripo nemapostori vesangano iroro mbane mhosva ndichavada kudara ndichavada kudara nawe iri kuenda mberi asi patasvika ichokwadi Kanengo auya zvauya Kanengo chandiri kuda kuziva kuti mhuri yese yaungana pano pane tsvimbo ndiri kuti mukuchengetedza runyararo nekuti dare rifambe zvakanaka ndakada nemubvunzo patsvimbo yauya yakatakura uyu ekedi chiri kurapwa kana kuti tsvimbo iyoyo yakamirirei nokuti chandiri kubvunzira kudaro handidi madhibhura zvinoreva kuti ndinokwanisa kubatiswa ropa ndinokwanisa kupara mhosva kuumambo kana ndikaunza hondo mumusha memanhanga maneoreka mazumba yangu ndiyaya yari apa sekukumbirwa kwandakaitwa kuti
Kanengo achasvika pamba pangu ndozosumuka naye kuenda uko. Asi chandishamisa itsvimbo yauya pamusungo wandakabata kudhara anove iwewe Eketi, nokuti yapinda munhumba yangu iyo isiri kuzivikanwa kuti yakatakurei, ine darerei, nokuti nhasi uno yasvika mumusha wangu, uyo anosara achifa uyu. Kana aenda aramba neuroyi hwake, saka kupinda kwayo mumusha wangu, madzitateguru yangu ayana kufara imhosva. Saka ndiri kuti handidi gadzo, maodzwa nemhuri yake Murewa vanoenda kunobatirwa zvikwambo zvavo uko kwamaodzwa. Pano apa ndaitira kuti sekukumbirwa kwandakaitwa naKanengo kuti ndimuchengetere musungwa wake. Saka patsvimbo pane mhosva kudarera Nyaundi, ruchengetedzo rose ndakavhumbamira kuti handidi runyararo, handidi hondo kana ropa zvinove zvaitwawo zvazadzikiswa naKanengo. Ati makasvika uko hapana akatukwa, hapana akasvinywa, madzoka mese muri vatanu. Mapurisa ndiyo ari kundandama vachifunga kuti kune basa, vacha basa ravo. Mapurisa vari kupi? Ndiani wada kutuma mapurisa? Vari kupi mapurisa? Ndini novatakura here ini? Saka mudunu kana mwine dare rakadai poshaiko mapurisa nengera kuti ndovanochengeta nhau dzinokwirawo kumusoro uko kunoonesa nyika. Ko vanhu vakatemana, ini ndaita dare rangu rekusuma kumapurisa, havana motikari. Saka kureva kuti ndichabvunzawo kuvakuru vavo kuti ndaivafanira ngokuona ma-uniformed policemen vakachengetesa nhau iyi. Saka naizvozvo ndiakupa mukana kuna Kanengo kuti atangise basa rake. Inini achangondipawo nhoroondo yemafambiro, then achaenda kunoita basa rake kwamaodzwa kumusha uko. Imimi muri kwamaodzwa muchadzoka ndotonga nhau yangu. Okay, just a minute. Pane ndida kungotsinha mazwi anga ari kutaurwa namambo. Simwe nguva chishona vamwe chinokuurasai. Kana manzwa mazwi ekuti dhibhura, nditi munorizira kureva kuti wakachera gomba wongoisa tumarara pamusoro, kana mhuka kana munhu akufamba akasvikotsika ipa panowira pai gomba. Ndozvanzi mudunhu muno. Ndosaka zvanzi mudunhu muno hatidi dhibhora kana tapedza basa ripi kuti iko pozosara pachifa chii. Ndo zviri kuedza kutaura mambo pashona yavari kutaura. Awa ndatenda pamusoro ichangamira ndiri muzukuru wenyu sekuru Kanengo. Ndine dare raEketi. Tinotenda vaEketi vari pano. Chinhu chekutanga, musatenderedze kupedzerwa nguva naEketi. Eketi uyu muroyi pachena, zvisiri zvokumunzvenga kana kumutenderera kana kuda kumutsvagudza chichi. Iwe munhu unonamata unoenda kumachira matema. Naye mufundisi unotsvaga chii machira matema? Imi muchinamata shoko raMwari kutsvaga urombo. Saka ngarege kutipedzera nguva kutitenderedza, tichiramba tichitenderera tichiita sei. Nezuro akaya kudare kwangu tsvimbo iyi chibatiso chokubvuma mhosva kusaina mudare rasekuru Kanengo.
ndopatikapana tsvimbo iyi nezuro iyi handitika Ekedu uyu munhu akangwarisa zvokungwarisa zviya ende zvaaida kuti zvinhu zvake zvisenyare. Ndisaka azondishedza sekuru akanobvisa zvinhu zvake usiku. Zvinhu zvake zvese akatobvisa Ekedu akuna sekuru apa usiku. Sekuru vakungoenda kunoita basa but Ekedu akatoita zvinhu zvake egana akatovapa sekuru chipisai. Sekuru Kanengo kana vauya vanyare. Ndo urongo hwake ungori pana Ekedu. Saka ngareke kukutenderedzai Ekedu uyu muroyi. Basa rese raakaita rese zviri pana Ekedu. Nezuro takataura naye mudare mangu akabvuma mhosva dzake. Haana kufamba pane nyanga iyi. Aifanira kuenda kumakaha. Nezuro chifura navakomana vakasvika pana vaya vachinzi maCID aya wabva kwapurezidendi vaya vakabvunzana pafoni takazvirekodha. Zvikanzi akati ndiri kwasekuru. Zvikanzi mazoendera kwasekuru kumakaha kuya. Zvikanzi aiwa ndiri kwasekuru Kanengo. Muri kutibarere mapoenzi angu? Uri kwasekuru Kanengo vatanga kutaura neni. Handitika ndobva aenda kuna amwe sekuru uyu. Ndobva anosvika vanobhadhara $80. Ndakazvibata mudare mangu. Abhadhara $80. Zvikanzi sekuru chandiri kuda inini ndichokuti ndati munobata basa usiku vanhu vese vasingaoni. Ndoti Kanengo paachauya ini ndichazoenda pamberi paKanengo. Kanengo paachazosvika kumba kwangu asheya zvinhu. Ndobva ndati Kanengo anonyepa. Wadzva. Ndikunyepa neEkedu. Aiwa mutazvishwani. Mukuzvinzwa? Saka zvese tingapedzera nguva zvinhu zvake akatobvisa zvinhu zvake kudhara apa hakusina chinhu kumba kwake. Ane mhosva munhu. Akabvisa zvinhu zvake usiku akapa sekuru ava. Paakaenda kun'anga akanzi 10,000 US. Zvikaneka ndokwanisa kwana 1,000. 1,000 mamba mubvunza mubvunzo tuko 1,000 waida kuibhadhira chirudziwo usina kana mhosva. 1,000 mari yakawandisa abereki. Ungabvisa 1,000 US usina kana nyaya. Nezuro takamusainisa pasi. Akaudzwa mudare kuti unofanira kubhadhira kwamambo. Akazvitendera ava Ekedu. Ndozvakawirirana. Saka vakazoshedza sekuru ava. Sekuru ava vakungoendawo zvavoenda basa. But zvinhu akada kutopiwa naEkedu kuti zvinhu zvisai Kanengo kana uya pana panyare. Manya unondinyadzisa ka. Wapisa zvinhu zvako itsokaita zvinhu. But une mhosva. Handizivi kuti vanhu hatisida kushora iti machi handisi kushora chechi. Ruregero mapostori. Ruregero vanonamata varegero vemweya. Munoenda sei kun'anga kunotsvaga simba rekuprofita, kutsvaga simba retsigiro muchekeresa ropa. Zvinodiwa naMwari here izvozvo? Haleluya. Sei muchinyadzisa? Saka kudewa ropa zvinodiwa naMwari. Nawe Ekedu zvinodiwa naMwari here? Kwakazviitire? Ipapo ndipo ndataura kuti kana pane zvakaitika kuti zvigonokuzoita nzira iyoyo. Ishe uyaikupa. Kose zvinhu zvako uchida uchihwanda zvinhu zvenga hama dzako. Uchienda kun'anga. Ndoenda Grendero kun'anga yakasvika. Asina kuti amwe nezita. Anana basa nazvo. Usiku wakaenda kuseni. Iwe. Ukatoa nen'anga imakawirirana. Ukati uya usiku dati Kanengo pachauya dati anyare. Ndizvo here? Ndaenda kutsvaka kuti tifambe murunyare namazangu. Ndozvo ndaenda kutsvaka zvinova nekuti toda mari. Mambo paakakubvunza musheya kuno wakati unobvira muenda kun'anga kai. Saka chokwadi chako ndechipi? Wati kun'anga una kuenda? Mambo akubvunza pano musati mauya kuHarare. Chekutanga mambo ndakaita utsinye ndokumbira uregerero. Ndachikumbira kuti pakaoneka mwana mudiki paoneke bute ndimusunungure bhozi ndakaita gobe kuti senda. Makumbo yake ndakatosunga izvezvi. Timusunungure. Iwe Ekedu unoda kufa here. Ndakaita hangu kuti auye ndozvandanchida izvozvo. Unoda kufa here. Sekuru ndokutenda zvikuru makaita basa zvinhu nemazvo. Makabvisa zvinhu nemazvo ndokutendani.
but chinhu chiwani chamakakanganisa ndekuti mafana zvinhu zvekerere hamufana kupanana zvinhu usiku ende ndoda kubvunza naiwe soka chaakaenda kunotora ega chikupa chii zvawakabisa pamusoro wedare shuwa kuna iketi ukabuda chinhu chakadaro chiri chii chakadaro vakasanangurwa kunzi inoita nyoka inoita nyanga inoita gona uye zvinoda ropa shuwa dare rikasvika kuti inini ndoda mbudzi nhema nejira dema kureva kuti mhepo yemunhu iri kushungurudzika izorezi zvise tikatenderana dare ndikuba rakati mwanangu handigone kukusvipa semwana uri kuchema For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.